Kulian TV. Finally, VP Chiwenga varikunzi vazobvumidza Mary Mubaiwa kusangana nemwanasikana wake uyo akanaka. And you know the good news that tiri kuona panapa ndedzekuti Mary Mubaiwa, she is glowing. I'm not sure kana isiri AI yakati kuuya iyo mazuvano inozati inongouya kuti vanhu vari kungosota zvese zvimunhu otobuda akadaro, but maonero atazviita this information iri kubuda nekuTikTok chaiko and ndopanga kanyora kuti my love vamwe vachiti finally this is good news, wazosanganawo nemwana wako, nyika yese iri kufara muri yeZimbabwe kuona zvinhu zvakadai soizvi. Unoziva kuti nyaya yaMary Mubaiwa inyaya yekuti yanga iri complicated, and nyaya yaMary Mubaiwa payakasvika munzeve dzemacitizens yakazonyanyisa kurwadza vanhu because ndiMary anga aitwa zvinhu izvozvo. Saka on her side taingoti why mudhara ari kudai so asiri kuregerera mukadzi man, why mudhara ari kudai so, nyaya dzacho dzinonetsa because vanhu vakazonzwa futi shingi manje akubuda chita kuti inini hangu I'm broke, but not because ndakatadza kuinvesta mari dzangu, because hanzi ndakata kambani yangu ndakazovharwa nevapana ana Jinimbi ameno madhiri avaita aenza vaita nana Mary Mubaiwa. That was shingi kaundera achiconfessa achitaura zvinhu izvozvo kwa Ola 7. If you still remember my days, but kuna general, it's a different story. General maybe someone kuti azonyatsozvitora that is zvakanetsa. Saka vanhu vakazotanga kushandisa another plan, imwe strategy yekuti izvoni vakatanga kunetsa mukadzi waVP Chiwenga achiti muri maKristu munonamata, munoenda kuchechi, kana uchinamata kataura nemurume wako mukutsuna muchiti mukubuda makaroka atake kuchechi muchita sei taura nemufeso wako aregerere Mary. So rimwe zuva akazotaura kuti thank you noted with thanks, ndichazonotaura naye kuti aita sei abva anoningina. But you know there are certain things zokuti inyaya dzemumabedroom ono haungazoziva kuti anotaura naye panguva dzipi, because normally vakadzi vanozivikanwa panguva dzavanokumbirira kana kutaura dziri nyaya, kana ukazoziva kana iwe uchigara nemukadzi anongova yavanotokuza kuti tsanhu vari kuda chakadai, and that thing chinobva chatoitika, that thing chinobva chatotora nzvimbo. So situation iri panapa yaMary Mubaiwa ndeyekungoti she is now glowing, and ari kutonzi vana vacho, you know, according to the rumor matenderero ari kuita kutonzi pane pavakatonorara a whole night, vakatonospenda a night kumba kwake, which is good news. Everyone is happy. Vanhu vanoti ngazvirambe zvakadaro, because unozoti kwakuenda nyaya izveso, especially in the circles of politics, people are saying kuti Mnangagwa zvangofanana nekuti atopa padhuze kutongobva kuenda, and the next president, who is the next president? Obvious, unotaura kuti VP Chiwenga is the next president. Those guys zvimwe zvese zviri kuitika vatitenderera vachizoti zvigananda chinchi maside shows, kune vanonyatsoziva politics, vanonyatsogara pasi vachinyatsoteerera dzichitaurwa padzinenge dzakunyatsotaurwa chaizvo nyaya idzi, they know what I'm talking about. Kuti aiwa izvo so mamiriro aita zvinhu amira kushata. So vanhu vangada kushandisa futi iyoyo as an excuse. If you remember conversation yakabuda kuna Mutsvangwa akaitaura nyaya yacho chiko makazoona ero zvakazoita mukadzi wake chichi kwakadaro kune mukadzi wake zvinozoita sei handini mukuzviona, but nyaya dzese idzodzo dzine dzichigarwa pasi. At the end of the day it's politics, because inini chandakangonzwa pane nyaya iyi uyo akangonzi iwewe takanzwa zvakadai situation. Saka kana iwo chingondudza munhu anga ari kushandisa, because iwo obvious hapana paungaita pfungwa dzekuda kuti ndiningire nawege, iwo tudze munhu wako waungo anga achikuningina ndobva zvatadza kuexplaineka. Saka nyaya dzacho dzanga dzakungonetsa, Mary this Mary that, musuno akabuda chinzi atorerwa imba nemota kuSouth Africa kunoku, you know, and people were like why muda munyazompedzisa here, akambonza adamburwa gumbo, adamburwa ruoko, adidi akuda unoningirikina zvese zvakaitika. Ende murume wacho akabuda achitaura iye VP Chiwenga ati ndanzwa hangu kuti ndozvamaita ikoko, and yeah ndizvozvo tokusapotai pane zvamaita ikoko, because you know some of this zvinhu zvese izvi zvine zvakunetsa pakuti zvine zvakunzi it's part of money laundering. Hazvichazivikanwa kuti imba ipa akatenga nemari yake here, kana kuti akatenga before vachiri marriage nauyu, kana kuti after, kana kuti ndoyanga iri exit plan. Zvinhu zvokuti zvese zvanga zvisitonyatsokunzwisisika, but for now rekedza timboti vanhu vari kufara. This is good news. Saka ndatoremerwawo nenhau ndakati rekedza ndiwe ndikuratidze Mary Mubaiwa ari kuglow, she is glowing. That's why everyone is so happy kuti zvinhu ngazvirambe zvakadai. So even kana vari mai Chiwenga, mama Mini Baloi variko avacho ameno
kuti maybe kana variwo vari kutaura nemurume wokuti onaika mudhara ngatidai so adai so, munhu wese anodeserve second chance. Vanhu vanobhaiza for sure, but munhu wese anodeserve second chance. But muri yezimbabwe inazvoda kuperera pane nyaya yameri mubayiwa, because inozoti kana tatouya panapa totobva totongoshandisa mukana kuti tongoonesana. Pane nyimwe nyaya yekutaurika pano yandoda ndisiye makateerera mega, muchazondiudzawo zvamunenge muchifunga in the comment section. But before I do that, ndongozivisawo kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company vovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, bata education research yana mukoma oyo ndoshasha idzodzo vanokwanisa kuitira zvinhu izvozvo. Vabate nhamba ndatokusirirai pascreen, mutaure navo chibvai matongoteerera nyaya yandoda kuti munzwe iri kutaurwa nevamwe vanhu panapa. Kana muchinge mune zvenyuwo zvekutaura, nhamba dzepaKulian TV I'm sure vazhinji venyu maanadzo, but ukangodziona dzakangonzi send audios what ndo nhamba dzeKulian TV, unobva ungotora wosendawo kana ako maaudios or something choda kuti chiuye chinzwike nechaunga. Kulian, ndodisa chaizvo kuti deno uyo mwana wageza anzwa audio iyi. Ndinoona ane shungu chaizvo. Shungu dzainadzo dzakanaka. Asi kana asina kudhinaunza ZANU-PF, kubuda pachena kuti ZANU-PF yakashata, zvari kuda kuti vanhu vave vanobatana paite unity, zvinogona kuti netsei. Nokuti dambudziko riripo isystem yeZANU-PF. ZANU-PF as a party ndo dambudziko. Anything else chisiri ZANU-PF chinobatanidza mhuri yese yeZimbabwe, chinobatanidza vanhu vese veZimbabwe. Nokuti ZANU-PF inoyeuchidza matableland yese nhau yeGukuraundi. ZANU-PF inoyeuchidza Zimbabwe yese short sleeve, long sleeve. ZANU-PF inoyeuchidza vanhu vese kupfurwa kwevanhu. ZANU-PF inoyeuchidza kuurayiwa kwaMasaya, kuurayiwa kwana Muu, kuurayiwa kwana Itai Dzamara nevamwe vakawanda. ZANU-PF inoyeuchidza vanhu, kusungwa kwevanhu vachikandwa mumajeri vana Job Sikala. ZANU-PF inoyeuchidza vanhu, kuurayiwa kwana Lenmo Jongwe, kuurayiwa kwana Morgan Tsvangirai, mudzimai wake nevamwe vese. ZANU-PF inoyeuchidza vanhu, kuurayiwa kwana Bhodha Gezi nevamwe vese. ZANU-PF inoyeuchidza vanhu, kuurayiwa kwana Tongogara, kuurayiwa kwana Herbert Chitepo iZANU-PF. Kana mwana wageza akauya achiti ZANU-PF ngaibve, vanhu veZimbabwe ngatibatane tibvise ZANU-PF, Zimbabwe inomuteerera, Zimbabwe inosumuka. Vakati ngatipindei mumastreets, Zimbabwe inopinda mumastreets. Nokuti vanhu vari muZANU-PF, tikadzokera kumashure 1979, madhorobha ese yakanga iri UANC, muzoriwa UANC, muzoriwa, vanhu nemabhasikoro nematisheti, vanhu vari mumavhu namarara.
vachipururudzira Abel Muzoriwa. 99% yevanhu, population yakanga iri mumatowns, vakanga vachipemberera Abel Muzoriwa, vakakampenera Abel Muzoriwa. Akanzi ahwina Abel Muzoriwa, vanhu vakapururudza, vanhu vakaridza mahuta, vanhu vakapembera. The same people, 1980, vakajamba vakati ZANU PF oye, ZANU PF oye, ZANU PF oye, ZANU PF oye. These are the same people. Less than a year, vakanga vachirumbidza Muzoriwa. The same people, 1980, vakange vakurumbidza Robert Mugabe neZANU PF. Even though yakanga yabirira ZANU PF yacho isina kuwina ma-elections a1980. Vanhu vakatambudzika kuMashonaland, West, Swaziland, Central, Manicaland, Matabeleland, North, South, Midlands, Masvingo. Vanhu ivavo vakanga vatambudzika nehondo yechimurenga chirohwa neZipra neZanla. Vakanga vachiri in fear vari mukati memaruzevha. Vachiri kupukuta maronda nemisodzi. Vachiri kubhandeja maronda vakanga vakuwara panguva yehondo. The same people vakanga vachiti UANC vava kuti pamberi neZANU PF ndo vakanga vava paforefront yekutaura kuti tiri vanhu veZANU PF. ZANU PF yavakabatira pamusoro. Ikave pati yakapindwa nevanhu vakanga vasingazive kuti ZANU PF ndeye mhondi. Vasingazive kuti ZANU PF inoponda, ZANU PF inouraya. Vakaitorera pamusoro nokuti vaingoda zvinzvimbo, vaingoda zvigaro. The same people vakakundema Itai Dzamara atanga kuona kuti Mugabe agarisa ngaachizorora ngaachienda. Vakamutora vakamuuraya. Some years later, the same people vari muZANU PF vakazoona kuti zvechokwadi Mugabe agarisa akura ngaachinozorora. Ko Itai Dzamara makamuurayirei? Nhasi uno akakubvunzai kuti ko chamakandiurayira chii? Iye Mugabe wacho makazongomuita humiliate like that. Zvandaikuudzai wani kuti ngaaende anozorora mukuru uyu, ndo zvamakazongoita wani, ko ini makandiurayirei? Ndo ZANU PF yatiri kuti revolution yamuri kusumudzirai ngaibvise utongi hweZANU PF. Ndo the same ZANU PF ine vanhu vekuti
vakanga vachiti Grace Mugabe mai venyika, munhu wese kuna mama. Vakaenda pamberi pemapostori vachitaura kuti takapiwa mai ava naMwari. Mwari vakatipa Dr. Mai Grace Mugabe. Mapostori akapururudza, mapostori akapembera Mai Grace Mugabe, vakati ndinodiwa. Pasina gore, mapostori mamwe chete, umwe wavo akanzwikwa ava kutaura kuti Grace ihure, Grace ihure. Ko hamusirimi mapostori makanga muchipembedza muchiti takapiwa naMwari? Ndo ZANU PF zvainoita, ndo ZANU PF yatiri kuti revolution yamuri kutaura nezvayo iyi ngaidhinaunze ZANU PF. ZANU PF ndo dambudziko redu. Mugabe akabiswa zvikanzi akakombwa nembavha. Mugabe abiswa Idi achidzoswa achinzi atungamire. Hatina kuona General Chiwenga vachiti mbavha dziya dzataiti dzanga dzakakomberedza vaMugabe, saka vaMugabe ngavachibva pachinzvimbo tiise umwe. Ruzhinji rweZimbabwe mbavha dziya idzi dziri panapa idzi, uyu nauyu nauyu nauyu, 15 billion yakataurwa navaMugabe kuti haisi kuwanika, ndo mbavha dzakanga dzatora upfumi hwenyika uyu. Hazvina kuitika izvozvo. Hapana vakaumiswa pamberi apa. Ruzhinji rweZimbabwe rwakapembera Mugabe achibviswa. Haruna kuona kuti ko mbavha dzacho dzainzi dzakakomberedza Mugabe dziri kupi. Zvorevei? Zvoreva kuti vakabvisa Mugabe ivavo ndo vakaba 15 billion, ndo mbavha dzacho idzodzo. Kureva kuti pakataurwa nyaya ye15 billion yakaita kuti vakanga vatora 15 billion vakati mudhara kuona wekona kuti zvinhu zvikabuda izvi tanyura, ngatichiti isusu uyu akakombwa nembavha ngaabude, ngaachibva. Tiri kubisa mbavha dzakakomba Mugabe. Ndoda kuti shungu dzauinadzo mwana waGeza uzive kuti pakanga paine maflights aibva kwaMutare akatakura Diamond achienda kunomhara kuGweru pakamba yemasoja. Diamond iroro raiunzwa from Mutare richisvikira kukamba yemasoja yeTsonio kuGweru. Maflights iwayo akanga authorizwa nani? Diamond iroro rakanga richitakurwa nendege idzodzo raienda kupi? Sei raiuya via Gweru? Sei raisvikira pakamba yemasoja? Vana general vanofanira kunge vaine mhinduro. Vana general vanofanira kunge vachiziva. Hakuna a civilian flight ingaitwa
ichisvikomhara pamilitary base yakatakura madiamonds zvisingazikamwe nana general. Zvinorwadza. Ndaiteerera mupurogiramu yevanhu vachitaura majeni avo ekuenda kuSouth Africa, kuomerwa kwavakanga vachiita. Pane musoja akashanda for 20 years muZimbabwe National Army, akaretire after 20 years, ndofunga munana 2019. Aitaura nyaya yake kufamba kwaakaenda kuSouth Africa achiedza kuti angachengeta mhuri yake, nokuti zvaakawana mushure mekunge ashanda 20 years hazvaikwanisa kuti angachengeta mhuri yake ikararama, vana vakaenda kuchikoro. Izvozvi kutaura kwatiri kuita, musoja iyeye akashandira Zimbabwe for 20 years akapfurwa netsotsi munyika yeSouth Africa. Akapfurwa nemabara maviri, akaoparetwa. Izvozvo haasi kukwanisa kushandira mhuri yake. Kana mari yekuti akwire bhazi adzoke kuZimbabwe haana musoja iyeye. Musoja akashanda kunyika yeDRC, akaisa upenyu hwake on the line. Hondo yeCongo yapera, DRC government ikareleasa mari yekuti masoja eZimbabwe akaparticipata kuDRC atendwe for their sacrifice. Mukuru akanga ari mauto eZimbabwe kuDRC ndiGeneral Constantine Gouvea Chiwenga. Chiwenga akafamba makamba ese emauto eZimbabwe achitaura kuti anongonzwikwa kuti ari kufungidzira kutaura kuti DRC government yakatipa mari kuti tikupei, you are fired. Asi nhasi uno Chiwenga ane mansion iri muGomo, iri worth millions. Asi musoja waakanga achikomanda akapfurwa muSouth Africa achizama kuti araramise mhuri yake, haana kana senti. Nhasi uno toti tiri kuisa nyika kuna General Chiwenga. Masoja mamwe akafira kuDRC kunyika isiri yavo, vakaisa upenyu hwavo on the line. Nhasi uno mhuri dzavo inherera, asi hapana chavakawana, vakafira nyika isiri yavo. Asi nyika iyoyo yakaappreciata sacrifice yavakanga vaita, vakati regai tivatende. Asi vakanga vachitungamira mauto iwayo vakati hazvina kukodzera. Pakataurwa shoko rekuti kana munhu aine madhongi akaenda kunorima, anobhadharwa ndiani? Muridzi wemadhongi here kana kuti madhongi acho? Kureva kuti vana general vaitaura kuti masoja eZimbabwe madhongi. Kana masoja vakanga vachitungamirira muhondo achinzi madhongi, hadhiserve kuti apiwe mari iyoyo. What more imimi macivilian? Zvenyu munotarisira here kuti kana komanda asina kurwadziwa kuti dzimwe mhuri dzavanherera, vamwe vava zvirema, mari yatapiwa iyi rega tipe vana ava vabatsirike, pavanoretire vanoona pekutangira. Nhasi uno musoja uyu unopfurwa kuSouth Africa achizama kuti aite kana garden boy. Deno akawana
mari iyoyo yakanga yauya as a lump sum kuti ipiwe masoja, nhasi uno angadai asisina maunzo aanawo aazopfurirwa munyika yeSouth Africa. Nhasi uno angadai nemhuri yake, nhasi uno angadai nekabhizinesi kake, nhasi uno angadai nemusha wake, aine imba yake. Kana general vasina kukwanisa kunzura tsitsi mauto avo, what more vakapiwa responsibility yekutungamirira nyika, chii chinoitika? Kunzwa tsitsi, kuratidza leadership, zvinotanga nepauri kutungamirira nhamba diki iyoyo yaunga uchitungamirira, mauto iwayo aunga uchitungamirira. Ukaratidza rudo kwavari, zvinoreva kuti kunyange kana ukazopiwa nyika yese unoibata zvakanaka, unoiratidza rudo. Saka ndichiti revolution yakanaka, asi kana tisina kudenounce ZANU-PF, tichiita recircle vanhu vane macharacters ari controversial, vasina kuratidza kuti vakapfeka mastraight jackets, hapana kwatiri kuenda. Revolution iyoyo hapana kwatiri kuenda. Mungamanikidza zvenyu kuti general vanzi vapinde, asi pasina nguva kuchema kunoramba kuripo, nokuti havana kuratidza hanya nerudo kumauto avakanga vainawo. Mungabvunza mauto ese akanga ari kuDRC pamusoro penhau yekuCongo, hondi yapera kuti chii chakaitika, vanokutaurirai kuti hapana chatakawana. Kunyange zvazvo taifanira kunge tichiwana something. Ndosaka muchiona kusvika nanhasi macomrades vari kungochema, vari kungodemba ikarekta yeZANU-PF. Ndo karekta yeZANU-PF inoshandisa vanhu. Kana yavashandisa, ivo vari kumusoro ndo vanodya, ndo vanoguta. Imi chenyu kunhonga zviri kudonha patafura. Zvino kubva 1980 macomrades vangadai vagere zvakanaka, macomrades vangadai kuchema kwavo kwakanyarara kudhara, asi ZANU-PF ndo zvainoita. Inokupuraya nenzara, inokupa nzara. Yakupa nzara, kana yozouya wakuda kufenda, yokupa 2 pieces dzechicken, wobva waona sekunge they are your savior. Vakubetsera chaizvo, ndo vana mwari vako, nokuti wanga wakuziya nenzara, vauya vakakupa, asi nzara yacho ndo vaikonzeresa. Izvozvi vanhu vakutadza kuenda kunonamata nokuda kweZANU-PF. Yapinda mukati mamachechi ikavhiringa, ikabvoronga. Vafundisi, vaprofita havachaziva, vakuita panyama kuda kufadza ZANU-PF. Izvozvi ndofunga tiri panumber 1 muAfrica panhau dzekuromba
ndofunga tiri panumber 1 muAfrica panhau dzechihure, nokuti vanhu vakaomerwa. Vava kungoti kusiri kufa ndekupi. Munhu akanzwa kuti pane munhu ari kurombesa, vanotomhanya vanhu kuti tipei nhamba yemunhu anorombesa. Zvakonzerwa neZANU-PF. Dambudziko redu iZANU-PF. Revolution ikataura kuti hatinei nechekuita neZANU-PF. Ikangosiyana neZANU-PF chete, munoona nyika yese inodaira. Izwi rikataurwa kunzi maZimbabwe nguva yakwanira zvino kuti tiite reclaim what is ours. Nyika inodaira, Zimbabwe inodaira. Sekudaira kwakaita vanhu kunyika yeNepal. Revolution iyi ikangotaura kuti pasi neZANU-PF, Zimbabwe inosumuka, Zimbabwe inodaira, mutsindo wacho unonzwikwa.